pamberi pedera mambo mutasi. Ndamira pamberi pedera mambo mutasi. Izvo ndezvechokwadi. Zvese zvandikutaura ndezvechokwadi. Muchabatwa nemhosva. Ndikanyema chabatwa nemhosva. Ndikanyema ndichabatwa nemhosva. Mwari arimubatsirawo. Mwari arimubatsirawo. Pamusoro ichangamiri, pamusoro iwe dare. Inini ndinoitwa kudzai masvodza. Nyaya yangu yandafambira yekundinetsa inayo kuti ndiri kunetseka kuti ndiwake musha. Ndanetseka kuti ndiwake musha, ndakatanga kumbofambawo ndichienda kunewe Machira Matsvuku. Ndobva ndaingoudzwa kuti zvinhu zvakusangana nazvo zviri kukonzereswa nana baba wako vari 2 panana baba wako 2 wasara. Zvadaro ndobva ndabva kuHarare kwandakanga ndichizvitsvagira ndikauya kumusha, ndobva ndatora baba ndakataura nawo nyaya yangu, ndobva tambofambawo nawo. Taenda kwatakaenda, baba vakanzi hawana zvavanodi zvavakabata, asi kuti pane munhu ari kuwashandisa. Zvadaro baba vanzwa shoko iroro, hatina kukwanisa kuti tiende tinotaure nabamukuru, nekuti ivo baba nabamukuru vangu havatsikirani musha, havatonani, havatokwanisi kugara pasi vachitaura. Saka zvadaro ndakabva ndauya kuno ndikamhan'ara nyaya yangu ndichiti baba nabamukuru vauye kuno. Ivo waifamba wega? Ndakambofamba nehazvadzi hangu. Vana baba pasina ndikazouya. Unoziva kuti vana baba reported speech zvekuti kwatafamba kwehazi ndimi uzosa zvoita mapostori akawanda kana n'anga chaizvo, asipo ndiani munhu ani ndati ipolisi yavo iyo, asipo ndiani munhu. Mukaenda kun'anga baba pasina kutanga kuzoti baba wenyuri endai muine baba. Mukaenda futi baba wapo tete pasina kuti tete uripi. Saka munofanira kuva very careful kana mutanga dzimwe nyaya idzi, especially dzemusha tungamidzai waridzi wacho yemusha. Zviri nani kuti mutange maenda kunana baba mowataura maproblems aripo, imi musati matanga kufamba. Panozoti motanga mafamba mozoda kutanga kuya kuti zvamafamba muchinzwa mozoda kutaura baba. Baba vanozviziva. Vanozviziva? Ndine hanzvadzi dzangu dzandinadzo dziri muno, ndambenge ndisina kutanga kutaura nezvazvo ndichitira kuti ndambonzwa kuchiti munhu ngaazvimirire nenyaya. Ndine hanzvadzi dzangu dziri uko ndofunga 3 ndofunga dzapfuura kuma40 years, asi havasati varoora. Idambudziko ratiri kutongosangana naro mumusha. Dzasvika machi? Dzari kupfuura ma40 years azvisati ndambopindawo mumba. 40 years? Inini chaakundinetsawo zveshuwa, handikwanisi kudanana nemusikana zvinopfuura kana 4 days. Ndinenge ndasi ndikasanganawo naye pandoda kutanga kurongwawo kudai, kungobhekwa pafoni kana kuti munhu anongonyangarira. Ukanyenga wakadhako kachizvaoita unobhurokwa. But kuti kana ari maissues emusha ngati angangomba wakagara uchionawo wamwe maitiro oita nyaya dzavo, pamwe pacho tikafollowa the correct procedure nyaya dzitinetsi. But nyaya tikatanga neunopinda padumbuka dzimwe dzacho dzinopera kutinetsa, dzinotipedzera ngo ini issue ndeyemusha handiti mururi ndo dambudziko riri mumusha. Wana hwasi kuroorwa wakomana besides iwewe ane here umwe ane dambudziko rakafanana neravo. Wari kunetseka kuita wana, wari kuita wana wacho, wakadzi wacho waiti wana, wari kuzoita wana watombofamba wabatsirwa. Inini zvabva zvaramba kuti kana wafamba wachibatsirwa watobatsirwei? Ndoda example akane mwana anga asina mwana kuti anditaura kuti wakabatsirwei. Kana mukoma wangu Tanya wakaita 5 years. Shane uya azani Mukoma Tanya uya right wanga usina mwana. Ndakaroora tikaita 3 years. 3 years ndobva wazodii? Tangobatsirwa mumachechi nemudzimai. Saka waikubatsira sei? Waizobatsirwa zvekuchikwa kuchikwa
waiuchikwa sei? Ngati kupeta akabatsirika kumachechi wabikirwa zvekuti unobikirwa womwa to process endakakusangana. Okay, which means kuti uchachuleka chikafu icho chedu wakatadza kuzvitengera nekuti chabikwa kunext door saka chaseva. Wakabikirwei? Chinoda kutaura kuti wakabikirwei. Ngozuri kuita ndakabikirwa kana kubikirwa pataiga patatodzoka zvatobvo. It's a psychological game. Yekuti iwe chakakufadza kuti ngozi chinoitika nazvo bambo mubhedha haudi kuti too desperate. Unodzwa bambo mubhedha haudi kuti too desperate. And iyo kana uripinda mugumbezi nemukadzi mwana chipo chani chamwari chinouya kana chakuda kudii chakuda kuuya, but ukainya kuita too fast zvinokwanisa kunetsa because pane nguva inobata nhumbu nenguva isingabati chii nhumbu. Iwe wopedza energy yako munguva nhumbu isingabata zai ropfuura roenda nguva iro unofanira kunge uchiribata wotadza kuribata. Andizve ndizvo kabambo because pamwe pacho kagaisa tiri kutsvaga tumwe tunhu tusina basa pa unaiti iyo zvizvi wanga 1 wakaita wechi 2 wakadzoka futi takatanga ndakati takasiyana tazorora saka warorana wauda mwana futi wadzoka futi kuchikuya auna zvatora nekubatsirwa muna matomachechi ndo kuti ndakapesipenda ndingomwa. Aiwa, iliyo zari problem yangu izvozvi. Problem yangu iri pekuti hamusunditaura kuti chiri kuti ureruke chii unoziya sei ndezvechirubatsira chiri kuti bambo wako kuti bambo amboshaye simba achimboita simba chii ndinoza zvine here chekuita nemhuri kana kuti zvine chekuita newe semunhu uri wani kufamba mumunhu pamwe pacho unobatwa uchiziva uri kwamukadzi murume wechikwama isusu wacho pamwe pacho uchitorotawo uchiratarara newakadzi kusvika pokuti ndo zvinozopedza une spiritual wife zvinopedza power iya machechi ndo zvaunogona kazi maspiritual husband maspiritual wife izvozvo ndo zvaunogona kazi zvaunonamatirandera sei zvikaita but ndiri kuti manje kumhuri nawo kana uchisvika kumhuri your approach now to family is very important. And your approach to family now is very important because kana uyari urarawo it means pane mukadzi akafa mumhuri anditi akapiwa iwe semurume anditi kana kuti pane vana mai varimo mumusha menyu anditi wanofamba usiku anditi wanofamba usiku iwo ndonoita sei ndiwo vanenge vachirara nevakomana vese vaunochiwa anditi saka iwo akarara newe paunoona mukadzi hauna simba rasvutwa unofunga kuti uri wiki musana wako but usiri wiki asi waitiswa wiki nemweya uye ungarara nemhepo chiwa ungati unopona here kuti urara nemhepo urikuona nyaya yacho pairi ndo pairi ndopati kuti ka imi munokwanisa kunga mukufungira chii rimwe saidi rekuti kune mukadzi akaurawa anditi ndiye utakapiwa utadii ari kudai anditi patisitodambudziko rengozi patorina kana ngoziwa asi paine mudzimai mumusha menyu ane zviro zvake kana next door chaipo arimo anoita tsika iyoyo kudini yekurara nevana vadiki zviriko izviri ende kakawanda kacho kekuti unomuka uri uzwe zvoti ndakandorara nemukadzi watorasa mbeu handisi iwe utoasa kuneta uzoti haziva ndandikugiga munhu wacho wanga rugiga hapana tusandati zvakawanda zvacho hazvirevi kuti munhu iyeye handisi ihama yako irudii iri kukonzeresa inokwanisa kungaita kuti mai iwe pachii panext door kana ukazwa wakazoiswa ruboya
michato nomarufu handisi kuti mukadzi akarara akatomira uri parufu uri kuimba fambai zvakadini zvakanaka wotozwa panapa kuti pane zvaakuitika panapa handisi asi munhu ari kuita izvozvo kamudhara kari seri kwechi kari kuseri kwekicheni kakatogara padobo kari imwe muri bhizi kuchema kari bhizi kasei kachibva pane uyu mukadzi kari kuenda pane chii parufu pese wakadzi vanotenderedzwa ipapo kaita muchato vanotenderedzwa iyo kariziya kapedza kuenda kumba but then it becomes a problem kuwakadzi wese iwawo kudzimba dzavo because panosvika kumba chaasisadi chii bonde hachatodi iko zvadini agutiswa kare nechimudhara icho aguta kare saka bonde hachadi saka it becomes a problem mufamily but honzeri chaiyo haisiri chii haisiri mufamily umona yanduza kuti unondibudisa yandikuudza kuti honzeri inokwanisa kunga isiri chii istori mufamily but atori munhu ari mucommunity ane chii ane mutambo wake waanenge achiita saka pamwe pacho tinoenda kuunganidza family ka isiri family isina chekungoenda nechii naizvozvo ati then pamwe pacho totowo family wana baba wedu muno zvimwe zvaunenge uchiziva asi vanoramba wakachengetedza ichi secret ndikuti kumbonzi enda unogare nawo pasi wane zvavanofanira kuti vakutaurire asi kuti ipapo tigarisane pasi iwo wacho wagara patsikirani musha asi ndaitombonzi enda unogare nana baba wako wana baba wako iwawo wane zvavanofanira kuita pauri nekuti une mukadzi waunaye spiritual wife ndopaifana kubva kuti spiritual wife iyoyi wakaipihwa nani zvaita sei ndo zvinofana kuti mapostori ndi pasikazopedzima pa anongokutaura kuti une spiritual wife yabvepi andikona saka ndadi makundiripeya kuti ndanakwapedzi but ndauye kwauri kamuprofita watopedzi ndamudhoranga iwo waitaura sekuti because nekuti baba mukuti waiti pana baba ari kubuda achiti ndini baba wako asiri baba wako tiri kuona aripo asi pana baba ari kubuda achiti ndini baba wako inini ari kuti ndini baba wako iwewe ndiwo baba mukuru wandiri kutaura ndiwo wanoti kana ndikaenda pandinoenda wanoti ndini baba wako saka ruzva uri kushaishei baba yedu anzi ndiwo paidzi ndiye akandipa spiritual wife ndiye akakupa spiritual wife ndiwo matauriro avaiti ari kweri vamona ya varipo baba sumukaenda sumukaenda hadzisore musakaise musawenganeva musawenganeva buda ukadzisa chino baba because zvinoitika baba zvimwe chaunofanira kuziva munhu kana aita sei achiita zvinhu zvake anokwanisa kutora fesi iyi wobva apfekedza chii inini so that iwe ufunga kuti ndiani ndini but munhu ari kusota bhora akadiyani akagara ake pamwe pacho munoengana imusikatofanira kudii kuengana umwe unoziva kuti ndarota mainhingi ndatomurota chaizvo achiuya achipinda ndikamona kupinda padhoo akandibata akandidhonza akadai mainhingi asi iri fesi chete yamainhingi yangotorwa ndobva yangozi tsve senge zvamuita zviya inonzi artificial intelligence and kuri picture iyi inotorwa yobva yazinikombite yobva enda kuzi apo yobva yagadzikwa yobva yatogara zvakadii zvakanaka iwo saka tozvitarisa munyasa kuongorora unotofunga kuti ndizvo aiwa but zvisizvo handisi ukanotarisa unoona imwe picha yakatsvuka ubvaona maoko acho akatsva kusviba kana tokwanisa kuona maoko neweko akatsvuka makumbo akati tsva kusviba zvotokuratidza kuti chinhu changoita sei chakagadzikwa izvozvo ndiwo imwe sayenzi inoshandiswa nechii newaroi nechii zvese they do that saka pamwe pacho musawengane handisi chiri important is just to prove it guys we've got a problem then tarisai problem musatarise kuti nekuti wazonditi ndini kana ndowazoda tarisai problem then muona kuti solution ndoita sei kuti dambudziko riite sei ripei handisi saka nyaya iripo ndekuti iwe muprofita akati ndaimuone baba unoona baba pamukuru vanofanira kugara pasi vane zvinhu zvavanofanira kugadzirisa baba mukuru hero kunyabarai pamusoro icha yes baba chendichataura pano ndichataura chokwadi
Ndakamira panapa. Ladies. Uyu Zita rei. ndini Rodwell Masonza. Tiri bhuku racharuka. Uyu munin'ina wangu. Apa zveshuwa vari kutaura apa wakorore wangu. Zvakaitika ngezvekuti ndakazotozwa kunzi ndiri kudiwa kwasabhuku. Kune gwaro rako ririko rabva kwamangu. Ene tsamba kwamangu. Zvazisabhuku wari wofuma kusvika. Ndakafumawo zveshuwa ndosvika. Ndona nasabhuku wakuti pane gwaro rako apa. Nerangu. Ndinotarisa kuti akazi kudzai. Ndakatombofunga kuti akazi kudzai yani. Kudzai Masonza. Chichanyanya kupashandisa mwana kuti nyaya yekuibva yati kwamangu straight. Tina sabhuku. Pendakaiyerenga ndichiona yakazizve mumusha. Zvakatanga ndazvifunga kuti kudai papa ine problem. Munomusha ndikatadza kukurudzana eri kuti pane kanhu kanetsa. Izvo hazvina kuita hazvo. Ko kwasabhuku. Saka bhuku ndakabvunza kuti nyaya iri paya munoizivawo here? Akati handinozviziva. Nyaya yekuti kwamangu straight zvinoita here? Kubva ndizvo zvatoita. Tochingomira dheti racho tirisvika. Tiende. Nyaya iri kutaura vapwere vangu ava. Kutotanga kuizwa dambudziko ravari kutaura iri. Harina kana kumbo. Dambudziko ravari kutaura iri. Harina kana kusvika munzeve mangu. Kana kuziva kuti pane vanhu vane chichemo chekuti zvongova kutsanangura. Hazvina kungobudiswawo kuti pane urwere kana kuti pane chii. Ende ndibva ndafunga kuti zvendisina kutaurirwa inini sabhuku haana kutaurirwa. Tiri bhuku rasabhuku. Sabhuku idziso ramambo. Zvino zvakabva kuti akasvika seiko kwamambo pitipiti. Zvemusha mwacho hapana chavanoziva. Wana inga wabva wanyanya kusvetuka. Ati pamwe wada kuti nyaya yavo ibvire kundobvira kuti kwiki here hamene. Asi nyaya yavari kutaura iyi ina handina zvenyongozika. Hapana. Nyaya iripo ndeyekuti wana havasi kuti mune mhosva. Wana vari kuti wane matambudziko. Asi matambudziko akuti asolveka ari kuda wana baba kuti imwe mutungamiriri so that mugadzisa maproblems eshe ewana. Saka my suggestion kuti tisapedze dunguva tikakwanisa kutanga kutopedzana tikadai my suggestion ndekuti mukabuda panapa mobva maenda panzara momirira mukomana ari kuuya kana kuti pamwe mumwe aripo kana munokwanisa kuenda pane uyu mobva ipapo uyu achisvikawo mukosanjira mobva maisa kutaurwa kuti zvinhu zvenyu zvakambomira sei. Yes. Then from there modi tofamba kuenda mberi. Yamuti haisi kuda kuti inoshandiswa mafacts ekuti 1+1 wozodai kana haiti. Ido kuti vanhu vangotaura kuti guys ichi muchiziva here ichi ndicho chigadzirisa ichi nechi nechi. Yes. Pakambobuda murumwe kuti vana vako vari mapfamangu ndikadai vanodonha. Pakambobuda murumwe kuti vana vako vari murapwa ivo vana vaboerwa vachinetsana. Pakambobuda murumwe kuti vana vako vari mapfamangu ndikadai vanodonha. Ivo baba vangu uri vachitaurira munin'ina wavo. Pano wakadonha.
Zoti mwapa macho kana kuona kwa sasa Shona ngozi kukora munhu autika wanaomwa kune umu ndikavhura mapo wanodona tosa kubvunza kuti pane wakambodona here ziti shona icho inorema kufa pane wakambofa here kafafa saka pana wachimuma saka chinzwa here kuti makamira sei